Anu duga mai wangu mrura, mrura. Dita si guna i, nai mvia manduri te zairi. Arunta ura. Nai babati no? Ha? Yo babati no? Che! Mashaya mangu masong zeku imba ele, shwamu ku imba ele. Ndiri rovi. Yo babati no? Anzi ndonetsa. Babati no. Chiko maitino nengo ni problem uyu. Problem yekuita sei? Chakubata zvimwe zvinhu zvekuimba here? Kuya muchitinyangadza kuti tirano isi kwakanaka. Ndozo dzatakakura jitamba iki. Washaya zvimwe here zvekuimba? Ha? Aiwa maitino. Aiwa mama songenya munoimba yai. Baziwo maitino zvauita pana pandisi kuzvinzwisisa. Ndakuita sei? Tazviongorora kuti ukaona mukadza ugeza ka 5-5 pamba. Pane chikomba chiri papo. Zvaakuita iwo maitini. Uzoda kuti ndakidza zvangu ini, ha? Alright. Ndoti kuswera nenzara pano, ndoti kuswera nechina, ha? Chinotadza kugeza semunhu womukadzi chii? Dai waiswera nenzara pana pongwada usingakuri. Aiwe, handina kukutuma izvezvi kuti enda unotenga chingwako. Makuseni, kudzoka pano izvezvi. Taswera tisina kana chatadya isu panapa iwo uchingoswera hako uchitandara nekusara. Hauna kana mbondibvunza kuti wafamba sei. Kubvunzwa wakuita seiko pakona ipapa panoda kubvunzwa munhu kuti wafamba sei pakona ipapa. Ndaita breakdown. Ndaita breakdown. Aisi mota chete. Aisi mota chete ndaita breakdown. Bhutsi yangu yaita breakdown. Ukaita zvako. Mazimai yasaruita zvomusika. Varupesera vadana netu varume tinodzvaka. Vababatsiri okai. Washaidzi nyaya here kana panasi? Washaidzi nyaya. Ine ndikana iri nyaya yemusika zvakoka. Kanganwa ine musika ndowandiri kuzoita. Wati kuti maitino. Yati musika ndowandiri kuzoita. Ndoda kuona unoitira. Oho, nekushayei? Nekushayei nzvimbo dzakati tekeshe kuzara ndoshayei? Ndoda kuona uchauitira pari. Aiwa, wazvinzwa zvandakuudza musika ndikuzoita. Ndozvandakuona. Musika ndowandikuzoita. Ndoda kuona kuti ndati musika ndowandiri kuzoita. Ndozvikawa. Ndoda kuona anondirambira. Kukarei? Kukarei? Ndoona ndamutenga. Ndoda kuona. Wajaira kakuti ndenge chingo kutendera uchiita zvaunoda pano. Kava zvinhu zvangu uone. Ipo kava ojaya ngu. Uone zvandinokuita. Ndoda kuona zvaunoda. Ha ha ha!